Vana Chimama vapinda zvekare. I'm sure kuti nyika yese inoziva nhau dzana Chimama dziri kubuda panguva ino iyi, matax ari kudaita pade ruling party ZANU-PF nechaos akuda kukonzeresa vachiataka especially masupporters emutungamiri wenyika or people who are pushing for 2030. Sanapera mashoko pamusoro peaudio iri kutenderera aiwa iri kuonekwa kunzi iri attached this camouflage yamuri kuona in the video. This audio aiwa iri kuisaita violence yakanyanyisa. Noti wasubscribe like out of the bell icon. Timira paindo yana Chimama panguva ino anoposta that audio kana paindo pake x munonoiona anodanyora chiti good morning fellow citizens, here is my take from this audio. It's not a protest, it's war. Doesn't matter who the leader is, don't ask. Speaker in audio is the commander. Carry your own ammunition, especially petrol bombs. Spark buses and petrol bomb people. Every ZANU-PF supporter in those buses must die in burning coaches. Start the violence. War. Where you are, especially locations. One ex-Murakashi from Mutoko will be disciplined to set an example. When you go, at least you know what to expect. That's why I was insisting on a social contract. I disagree with all points 1 to 8. Best of luck to those who participate. Ndo mashoko achipostewa nana Chimama paindo pavo amuri kuona kuti aiwa mashoko ari kuonekwa kunzi aiwa vari kuti it's no longer a protest but vari kuti ihondo yavanoda kuataka masupporters at the ruling party ZANU-PF. Vari kuonekwa kunzi aiwa vari kuita kuti nyika yeZimbabwe ivave, vanhu find it difficult to earn a living. Ana achiposta mashoko iwaya hatisiri sure kuti who is their leader ari kuleader this violence kana hondo iyi kana war yavari kutaura nechaos yavari kukonzeresa. Mashoko ari kuda pana panguva ino zvamuza paZim News Live panapa. Chimwe chese changopinda chida kuti vagari muZimbabwe vangoziva kuti vagare vari aware, vagare vari safe. Tinongokuudzai pachena pajekerere. Tudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko chipinda comment section medu. Subscribe, like, turn on the bell icon.